Pane something that's not good. Okay, Matanya, what's going on? Bye. Some other women are doing it out there. They are playing the role of single mothers very well. In any case, that's all. With a single mother, it's not an easy thing to do. Okay. You don't need to go a single mother. When you're a single mother, you become an easier target for men. Of course, when you track out, but it's not an easy thing to do. I'm running out of options. Mumba machoni na bata netugara chingo tukana amuna kana rudo rwakatama udarira. Kugara chingo netsana chete ngori bopoto chete. Argument after argument. Love yakatotama. Yakatotama lava musina kana rudo. No, unopera ngeta. Ini ndinda kutopera kwa chitari. Ndinda kutopera. Bona utambudzika kweswari kuita uko. Rimwezivazi chete vanhu rondo dzirizi. Sometimes nongo zvinoradza nemashoko kuti dziano rondo imbai when things will never even change. Tandiende. So kama nakidzwere nasi. Mara tende kupi manjeni. Tende kupi? Uko kumboko kunonaki. Masuwa mama wimbai. Tanya. Manyaka unoshedza baba wako uzotauya. So Sidi. Ndakutara newe. Zvechi. Ndakutara newe. Antunoziva unoshedza bankuru. Koti kati kubva ezvinezvi. Ufa unoshedza kuti baba. Mama kana kuti daddy. Kana kuti daddy Zvoita. Noti ndi baba wako andi. Zvoita kuti mwana wangu andi. Alright. Pise futhi ndinogerwa rimwe mwanangu. Nyazi takakati takamoka kanaka zvanaka. Anti. Understand? So, anti. Hanzi na baba wanga wa. Anza wapo. Alright. Saka andi ndokumba. Baba wako wata wapo. Andi, saka andi kumpa kwa tutakwenda andi. Bye. Ndikutsvaga kakwese tendera yadhisi ne. Iwe wagara zvako panapa. Inda kwatsva. Au. Lokumba ngwaziteka musho unikurisa makomo dai. Sorry, nasina chimbonzo kuti zvikuya kuno. Ndi. Sorry, mama. Lost in my thoughts. Ndikakushaya ndoto kutsvaga. Okay. Ndamba zvinezvi. Right. Tofunga kuti ana baba toshaya tindonyatsogara sei ndo kume zvakanaka. Ndakusuwa ndachita kuti I'm not in the mood for all that. Inda. What's wrong? Nothing. I'm just not in the mood. Iwe kushaya mood. Bas. I know kuti kana usina mood or something is going on in your mind. What's going on? Baby, I've been thinking. You need to talk to Baba Tanya. Why should I talk to Batani? He needs to lay off my Tanya a bit. Gambudzura Asha, so. You know. One day the man is going to hurt himself with someone else around him. Babe, why do you think Tanya want to speak with me? The guy doesn't want to see me. Oh, well, Baba Tanya ntirewo zvakanyanyisa, so yeah, I think you should try. At least try your best. And one is Chibuda. You know, I don't answer kupinda mnyaya dzavo. You know, I end up pamiddle penyaya dzavo. Imbai. Pamiddle. But you already are. Utori pakati penyaya dzavo, baby. And besides, I can't have my Tanya as your baby mama. I cannot. What is it?
What do you mean? Matanya is already my baby mama. I know. But then a single baby mama comes with more drama. A married one, well, less drama. So I think your job is to make sure that Baba Tanya takes it easy on her. Well, that's not what she Old school was phone now. Yeah, sure. A single baby mama. Alright. What I would do, I would try to talk to Bataya. You have to. I'll try. Auntie. Okay. Well, all I need is for you to promise me right here, right now, that you are going to talk to him. You just have to promise me that. I promise. Okay. Anything for you. Thank you. Okay, so where were we? Takati apa kuti seyo wakagara panapa shiri dzikuita basa rekuona zvinhu zvangu. Baby, kukupisa. Kana mitondo nyoka iri musoro muno haina kumbomuvha kubva iri yangodai. Ita ivhiri. Anturi muavo. Yeah? Muavo, a beautiful woman. Kukupisa, baby. Yes. It's too what? My foot there hurts. Yeah, I think that's so Tony, give it to me. Imagine what I say in Brazil. Don't worry. Babe. It was really gentle name when you could what's the owner. You know, I know you was really gentle. Yes, pesa me something. Ndakagara bendisa tsoka yangu. Sai papa parwadza. Papa parira. Apa? Ndakudza kuti pamwe pane zvaitika. Thank you. Chigumbura kuona kurungu dozvi. No, ndandatadza kugara zvifu. Okay. Yo. Saka untobuda neblouse kutoenda somewhere. Baby, rakashata. Ayo, arina kushata akanyanya kunaka. Kana zvakuratidza ndo zvakanyanya kunaka. Matangaka. Shenge. Ndinoitwa sei kuna iyi? Unoitwa sei? Iwe, nomwe varume vakadzi vavo unovaona uri so. Baby. Zvishuvazvo. So you're waiting away from it. Why did you buy it? Angoti unongopfekwa tiri tega pamba payadhi uchitenderera. Patinana titi kuti tega chepadi ndingotenderera. Ya, usikupira mutana rere. No. Ndori cheka nechigerere. Cheka nechigero zvotauri pfeke futi. Baby, this is my favorite top. Alright, let's make a deal. You can only wear that one. Kana tichipinda tese mutauni tichifamba tese. At least ndine ndichisekererwa kuti maybe kuti all these men vari kufarira mukadzi wangu, but kana uri wega manje varipo vanototi sio. Kana. No, tisu tichaitidzwa muri dzerese. Ndakura kai? Iwe zvinokukura izvozvo. Kutaa chikwewe. Tabuno mukuru iri ndachembera. Chembere nechairi pamudonzo kudayo. Pamudonzo kudayo. Sina kuzvinyanya ere. Sina kuzvinyanya. I love you. I love you too. I love you more. I love you 12. I love you 12. Ogaro kavira. 24. And uri mwana musikiro zvangu. Ndizvo ndakumwa pakatsvuka. Shooting repellent.
Alright, let's go inside. Simudze. Masikondo kugonere. Mbomira chandapora. Asi panguva yacho kundisimudza kundikacha kudai. Asi now you mutozondisimudza ndipinza mumba. Andenda mbopora kai papo. Ndenda kupfungwa dzenza usafunga. Chine chakufunga chinhuwani. Kana gumbo yelo tobopore. Azvitoshaya zvakambogadzirwa sei? Apa zviri normal wasi. Kuti unondombopora nguva yacho? Unopora, unopora. Unopora. Indo nguva unopora bazi. Baby andimba. Alright. Pakutanga kuti akaneka chando mimi. Mukanzwa? Andi, ndikubika nasi. Kubika nasi. Takubikira fried rice. Ukundidzidzisa ndiri kuona unoziya. Right, totora rice redu, totora chicken yedu, especially chicken breast here. Okay. Chika kama piece. Ndoifrya kudaro. Inondoisa pa side andizi. Ndotora rice area, ndotenga soya sauce. Ye black here. So ndoisa mafuta, ndokanda rice rangu imo. So ndoita nchisa soya sauce inenge ichiita mafuta yasabatirira. Pantozo sangasa nenyama ye. Audurisiye. Unondorora kechitu. Wandindokurora kechitu. I want to go. I'm not going for the rest of my life. Even in our next lifetime, I'm going to it. Todzoka. Tichingosangana tichingodzoka tichipinda pane mumwe munhu. Tichitsvagana. Tende mumba. Ndakunzwa chando ini. Nehembe yangu yakashama kudai yana ndakupfekera kundishuwa. Vikatipe pane nokasika bwa. Hembe yemurume wangu. Wanipfekera hiyo. Unaona so anbato baka magesi. Abaka magesi. I know. Iwe ndonyerekedzwa ndikapona. Okay, let's go inside. Unokwira mugomo netaka mugomo. Amam muri right kunze ko chino nchipisa. Kana bari ko to nora. Okay. Hi guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Much love from me, and also much love from you. Thank you guys.